saka ma feelings angu anga achiri hai sazvoti ndaiti ngangobatwa nemukomana ndainzwa mwiri wangu uchita wiki akabva aita zvokubata mwiri wangu zvimwe zvekunyanya ndipa romance iri yakanyanya kusvika ndarara pasi ndopakandibata aine mama vangu chechewe nanondibata rafu zvichongusenziri mwana wa handizivo kuti zvi mwana wawe ndapinda muno muHarare ndikanosvikawo ndisina napekutangira. Right, muri yeZimbabwe kwaziwa tinokugamuchirai nemufaro pano pachirongwa chatinodaidza icho kuti Bhishu Reality Show, apo patinenge tichikurukura nevanhu kuti vatingati ma-sex workers tichinzwawo kuti vanosangana nema-challenges akaita sei handitika. So tinowanzokurudzira kuti pachirongwa chinechi kana pane vanyari kani vaone vhidhiyo inei vari munzvimbo dzakasiyana. Vana vadiki vari pasi pemakore 18 atitotenderera chose kuti vaone vhidhiyo inoi. So muchirongwa chanhasi tadzoka zvakare munzvimbo yeEpworth apo tina hanzvadzi yedu yatina kuti tikurukure nayo. Hanzvadzi wakadii? Tiripo makadii? Aiwa, tinofara edu. Ruzhinji rungadawo kuzivawo zita renyu hanzvadzi yangu? Ndinoitwa Melissa Mpazviripo. Okay. Mune makore mangani? Ndiri kukwanisa 21 years, musi 24 December. 24 December. So let me say happy birthday in advance, my sister. Anditika. Yes. Alright. Tingade kuzivawo kuti mu industry makapinda murini? Muna 2018. 2018, saka mune makore mangani ku experience? 2018, 19, 20, 21, 22. Mangore mangani? Angave mangani? 2018 nocho ndikatanga December. December. Saka ngani kuti 2019, 20, 21, 22, 23. Saka maakwanisa 5 years. Yes, daukwana but ndirombopota ndichisiya. Oh. Alright, ruzhinji rungade kuziva kuti sei imimi makazopinda mu industry. Inini chakaita kuti ndipinde mu industry nyaya yekuti kumba kwedu magariro ekumba kwedu kwandaita. Pane zvakawanda zvaindibata zvotideswa panguva yekutadza kutogara pamba. Ndosa ndikazodecide kuti beta ndigare ndiri one. Ndadecide kuti ndigare ndiri one. Ndikapinda ndakabva kugaro inchi muno muHarare. Ndapinda muno muHarare ndikanosvikawo ndisina napekutangira. Ndikatanga kuti nditsvage basa rechihouse girl. Ofuchi ndikatadza kugara kutumwa kunenge uchitora nevanhu nevarungu zvezvokunzi ita zvakadai nekutumwa neti vana tavo zvakandinetsa kuti ndikwanise kuzvigamuchira. Saka ndikabva ndazvisiya. Ndopa ndikatanga kufamba muroad ndikatanga kuapproachwa ndisati ndakunyatsogona kuziva kuti kunoitwa sei pachiuri. Ndatanga kuapproachwa nevakomana. Kupedzisa vakomana vaenda kudzidziswa nevasikana kunzi vakomana kudanana navo havaite ita so kwanise kuwana mari. Kune nzvimbo dzinokwanisa kuwanawo mari, ndinotsvaga mari yako ndokudzidzira kwandikaita chiuri. Alright, ngatitidzokei kumashure zvishomanana. Mimi hanzvadzi makakura nani chaizvo munhu akakurerai kuti musvike pamuri? Ndakakura naamai vangu, baba vangu namambo vambuga vakaseparatana for 10 years. Saka vakazodzokawo after, but pamakore avakadzoka hapana change life yekuti life yedu nimboteka unika change hapana. Okay, saka munhu aisa kubatai zvakanaka ndiani mimi? Aine mama vangu chechewe nanondibata rafu zvichongusenziri mwana wa handizivo kuti zvi mwana wawe. Oh, very sorry naizvozvo. So tingadawo kuziva kuti chikoro makadzidza kusvika palevel ripi? Ndagumira form 4. Handitika form 4. Alright. So ndi api amwe matambudziko amuri kusangana nawo imimi muri mu industry iyi? Matambudziko atinosangana nawo akawanda because muchihuro mune zvakawanda zvirimo. Inangu yanyorwiswa stereki. Kurwiswa like nyatsoti pay matitozi. Akapanda kurwiswa nenjira kuti vakadzi tawandisa muchihuri. Saka tawandisa takuitana jealous. Zvoti uya ari kunyanyokechwa stereki nevakawanda. Saka vamwe vanenge vakuungana vakuda kuungana zvoda kurwisa. Oh. Saka ine ndo yangu challenge yanonyanyosangana nangu nayo.
amene kuti munyamerika kuti chii handizivi. Okay, all right. Muchihuro umu tingade amene ruzhinji ringade kuziva kuti macharges enyu anenge akamira sei, pangave pa short time kana kuti per night, amene zvinhu zvakamira sei? In short time ndinoita $5. Night zvinodependa netime yaunenge uchinorara. Kana munhu akakurumidza kukutora pabhawa unomudza kuti $20. Akati nonokezve kuma 10-11 unomudza kuti 15. Asi kana nguva dzati fambe $10. Okay. Right. Then ameno makambozonzwa here nezvezvirwere zviriko mazuva ano, ngatiti wabatwa nezvirwere zvepabonde, munoita sei matana munotora imimi? Inini hangu ndichatanga kupinda muchihure ndakatanga kumbobatwa nezvirwere nechirwere chinonzi sick ndiri mudiki. Ndakatadza kuziva kuti chii chandiri kunzwa kusvika ndazobatsirwa nevakandibatsira ndopakaziva ndoinonzi sick. Kubva ipapo ndikaziva kuti ndoinonzi sick. Ezvino ndikangonzwa pain pandiri panapa ndinomhanya kuchipatara because tine zvipatara zvakawanda zvatinobatsirwa semauri. Zvipatara zvimwe mune muripo wamuri kubhadhara here kana muchikubatsirwa pachena? Tinobatsirwa pachena. Kufunga kwenyu chakaita kuti muwe nechirwere icho chamakabata sick iyoyo, makaita bonde musina kudzivirira here kana kuti zvakafamba sei? Ndainwa doro zviri over zvokuti ndaizosvika pakusangana nevarume ndisingatozive kuti chii chaitika. Okay, ndosaka pamwe maizorarwa musina kudzivirira. Exactly. Okay. Saka ngatiti kuna vamwe varume vasingade kushandisawo macondoms. Vauya muzuva ranhasi vari kuti vari kuda amene wapano wamazuva ano amatuke vari kuti yeke. Vari kuda nyoro, right? Munoita sei mimi? Inini hangu ndinoti kana murume asida kuti ada kukwira nyoro, inini hangu handikwanisi kumugamuchira. Sei ndisingakwanisi kumugamuchira? Ini handisati ndane mwana upenyu hwangu. Sinzi kubva ndiberekwa handisati ndaita mwana. Okay, aiwa ipapo panzwisika ngazi. Ndine mumwe mubvunzo wamwe ndoda kubvunza, sorry ndakuramba chienda deep. Ngatiti imi hanzvadzi masangana nemunhu akakuboora inhasi kana takabvisai kumhandara. Auda unorara nemi kubhawa. Munomubhadharisa here kana unoita sei? Munhu akandibvisa kumhandara ndikasangana naye pabhawa. Munhu iyeye inini hanguka. Munhu handiondirwadzisa because zvotondinetsa kunyatsotsanangura kuti munhu endomugamuchira sei because munhu akatondirwadzisa already. Akadestroy life yangu kuti mwana mudiki. Akakurwadzisa like how? Akakubvisai kumhandara muri makore mangani? Ndine 14 years. 14? Yes. 14 years chaitove chibharo kaichi. Makabviswa like how? Akakumanikidzai, akakunyengedzai nemari inatsotsanangura itinzwe rushinji toda kuziva. Chakaitika nange ndichingobva ku 90 form 2. Form 1 form 2. Mukomana iye anga ari form 6. Munhu wekuti aidanana zvekuchikoro zvinhu. Saka mafeelings angu anga achiri hai. Sazvoti ndaiti ndikangobatwa nemukomana ndainzwa mwiri wangu uchiita wiki. Akabva aita zvokubata mwiri wangu zvimwe zvekunyanya kundipa romance iri yakanyanya. Kusvika ndarara pasi ndopakandibata. Vabereki vangu vanga vasipo. Iye vake vasipo. Tatangosiwa tailoja paimba imwe chete. Saka munokutoro here matanho ekuzivisa mapurisa nezvenyaya iyi kana kuti makange makutonzwawo kudawo? Ameno. Inini handikwanisa kana kutombotry action because vabereki vangu ndaitovatya kuti nditaure something ndaiziva zvaigonozopesa zvapandukira inini kuvabereki vangu. That's why ndikangonyara ndikangosiya zvakadaro. Okay. Alright, tine vatariri vari kuona panguva inoyi. Vangade kuzivawo kuti zvamunogona muupenyu hwenyu zvamungade kuti vakuitireiwo zvingave zvii? Inini hangu ndinoshuwira kuda kubatsirwawo kuti nemari yecapital ndikwanise kuwana something chekutengesa. No, chakaita sechi example? Like ndogona kunotora na staff ndichiorder
ndichitengesa ndichinohodha like zvimwe zvandogona kuita zvandikamboita inini ndikamboita zveshop ndaita zveshop but ndaitirwa nasomeone anga ari munhu wechirume ndaitengesa grocery nedoro saka ibusiness yandikaona rainitondinakidza because ende mari yacho ndaikwanisa kutoibata but yainge ine maishandira mumwe munhu kana kuti zvenge riri business renyu? Ndanga ndavhurirwa nemunhu wandaidanana naye. Saka chii chakazoitika nehanzvadzi? Uyu munhu wekuti anga akunyanyawo manager zvokuti pashop panga pasingatengwe nemunhu rume. Akungoti munhu rume akangosvika wadanana naye, munhu rume akangosvika wadanana naye. Kupesa inini wacho ndikasvika paunoti handisina namufaro. Inini upenyu hwangu ndoda peace of mind. Handidi kugara ndichishungurudzika. Chokwadi, very sorry. Because pandikashungurudzika pakawanda kubva ndiri mwana mudiki. Ndoramba ndichishungurudzika futi ndakura, zvinhu zvinondirwadza. Okay, tine urombo nezvezvo zvinowanikawo mukurarama kuti nevamwe varume vanenge vane jealousy risingamboiti zvekuti vanofungudza kuti vagokuona uchitaura nomumwe murume matodanana madai. Saka ngatiti hanzvadzi inini ndaona kuti muchiri wechidiki mati musati mane mwana ndini? Yes, aisanda naye. Paita munhu ada kukuroorai nemi kugara naye, ada kukuroorai kuti agare nemi zveupenyu wese, mungazvikwanisa kuzvitambira? Inini so far handisina trust nevanhurume. Hamusina trust? Okay. But maybe mungangodawo kana zvekutsvagawo murume wekuti angokupeiwo mwana yanditi? Exactly. Aiwa, papo pari kunzwisisika hanzvadzi yangu. Tinotenda neinformation yamatipa. Ticharamba tichikubatai, muchatisiyirawo namba dzenyu tozokubataiwo. Kana tichawana zvatinenge tawana tinodzoka kwamuri. Muve nezuva rakanaka. Ndinotenda.